Amira pambeke darera mutaka nambo mutasa. Yesu ndiye chokwadi. Vese ndikutora ngeke chokwadi. Ndikanye pashabatwa nemosha. Ndikanye pashabatwa nemosha. Mwari ali mubatsiro. Mwari ali mubatsiro. Sasa ndikadzini. Mwana simu wangu. Ini Augustine Maunga ndine dambudziko ilo tasangana nalo remunda wakapiwa mai wangu baba wangu wali kutown. Munda uyu wakapiwa pari pamusoro pekunga achema pakagoiwa minda kuti ndapiwa munda mudiki. Mai ndichibva ndabva kuchikoro ndisvika mai vari kuchema ndikazi ndiro dambudziko tapinda tapiwa munda mudiki. Uyezve pane muwakidzani wofuti wemubhuku medu wanga ari mudzimai waPandai Matiza. Takatosvika kubva kuchikoro tiona ari kutobuda nepwapwati remumiromo ari kutuka mabhunu mandipa pajecha. Saka mabhunu anga ari kugwa minda akabva ataura nevanga ari kubata basa rakufa bhuku panguva iyoyo waizi Peter Katsuwa. Zvikanzi taona chembere mbiri idzi tine nzvimbo iri reserved seri kwechikoro kunonzi kuMadzangwe, mozoenda nadzo moapa amwe madhiga ekuanzvira iwo ari kuchema kuanzvira uyu kuti mandipa pajecha nekuanzvira uyu kuti mandipa munda mudiki. Saka takatanga kurima munda iwoyo muna 1956 kuzosvikira pakati pamwe uchimboradzwa tichizoti mazuva anenge wakuda kutanga kurimwa zvirimwa wakada kungoita futi munda usine ivhu rakatsarukana ba. Saka magwere aingoiswa muzvizere. Kuzoti tagara mudzimai waPandai Matiza wakafa muna 62. Kuzoti tagara Pandai aibva azosimuka pamba aenda kogara pamusha parashama akuda kuita kunga kamurombe. Achibva azoti muna 1966 aibva ati mukomana unonzi Fred Tsopotsa aibva aroora kubva kwanzi naPandai Matiza Fred Tsopotsa torapo munda wangu. Fred Tsopotsa aibva apiwa munda uya. Muna 1970 paizoroorwa umwe mukomana werimwe bhuku unonzi Constantine Hwera. Pandai Matiza uya aibva aenda kuopa futi munda uya kuna Kona. Hurumende dzakanga dziripo dzibva dzataura kuti iwe Kona izvo wazopiwa munda parashama unofanira kuti watama kubva pakadzere inyorwa mubhuku marashama ndawandimoona munda. Saka takazogara tichingoti pamwe warimwa pamwe tichimboradza. Kuzoti mumashure mwehondo takazoti muna 99 mwana wangu aibva aroora. Muna 98 muna 99 tichibva tavakadzimba dzemwana kuti arime pamunda iwoyo. Nekubva tavakadzimba ipapapo achibva atanga kurimapo muna 99. Very unfortunately mudzimai wemwana aibva azoshayika muna 2007 arimapo makore anoda kukwana kuita mapfumbamwe. Saka takazogara nekugara wabereki waKona wanga wakapiwa munda ndiPandai wachinga wakazotaura naMatiza kuti takasopiwa munda ngehama yako. Saka dai zvaita kana wagona kurima isu simba rekurima hatishina. Saka zvambobva futi pakuti iwe kubhuku rakadzere wanga baba waKona wanga apiwa munda wakambonga akoka futi vanhu vekubhuku rakadzere kuti uyai kurime henyu magamu. Ndini ndakazotozvimisazve kuti makuda kuzosvika nepaextend yekurima magamu sei. Saka tichibva tazongoti tagara tizoona pamunda paPandai paya pagura raPandai riri muzasi mweredo tiona masimwa avo. Hatina kumbobatikana ndizvo zvakangosimwa iko rakariri munda waPandai unyanga apa Hwera. Kuzoti gore rino iri muna January mwana wangu muna 2007 kufa kwakaita mudzimai 2008 tichibva tapedza nyaradzo yemuroora. Zvikanzi nemwana ndichambotsvagirawo mabasa kuMozambique. Achibva angosiya kafesti tinapo akusvikira mwana asati adzoka. Saka muzikuru tawana makura watova nemudzimai tikati regai tichiochere makomba tifenze ndima iyi yekwedu yaPandai tingosiya iri kumashure. Ndichibva ndazosvika ndiona makomba afusirwa ndiMatiza
musi wa 5 February ndichibva ndaenda kotaurira sabhuku ndikati dai tambobatsirana ngokupangidzana migana muione ngekuti nemabhikoni arimo tobva taenda kopangidzana mabhikoni tikaona matiza uri kuoma musoro haasi kuzvigashira wakutoti apa pasine munda wekwamaunga bapa munda ngewapanda iwese ndikasvika pakutukwa ndikatukwa ndimatiza ndikazi fokofu munongonyepera kuti munoenda kuchechi vemahara munda ngewapanda iwese ende matiza wakabvira kutoita matendencies ekuti wakanga abvira kupfeka imwe mudhwe kuti pamwe dai takandoti ende mberi tiri kutaura kana kufundira kukanda chibhakira unga achasvika kuda kundiri wange chibhakira akatombopinza ruoko munhava amene kuti munhava iyo anga anayo anga kuda kutorei ndikanongezwa ndikatukwa ndichibva ndazoona kuti izvi hazvibatsiri sabhuku ndichimupangidza kuti hona mabhikoni ari panapa wana sabhuku ndine dambudziko rekuti zvinhu izvi zvekupfekwa kweminda nekugoyiwa kwawo nekuberekwa wanga wasati watomboberekwa paiwo vari kubata basa reusabhuku avo asi kuti wachidayire chokwadi icho ndiri kutaura wakaramba wakundondimanidzira kuti uri kunyepa hapana munda wekwamai baba zvotoguma ndakutoita kunga ndini ndakutonga ndiri munyangadzi asi ndiri kutaura chokwadi kuzosvika ndati akubva sabhuku ndinyorere hako tsamba sabhuku achibva aramba kundipa tsamba ndichibva ndangoenda ndega kwawana muzindiko wana muzindiko waibva wambotora nguva ndakaenda kwamuzindiko uri musi wa 10 February kuti ndivapire nyaya wana muzindiko waibva wambononoka ndiizovabvunza ndizosanganiswa dare ramuzindiko rizouya musi wa 29 February chokwadi icho ndakasanangura ndibva ndaona zvakupangidza kamwe yake kunga pakatombogarwa kadare pekuvira kutorunzirana kuti ngatitoende koramba kuti hapana munda wamaunga zvotoguma ndakutonga inini ndiri kutonyepa asi vakandinetsa ngezvekuti vari kungoita nharo wachitadza kunzwa nhoroondo iyo ndiri kutaura ini ndakatoona zviri kuitika minda iri kupfegwa nesu tichingo wabereki wedu waigoyiwa minda iyo takatotarisa ndichibva ndatotambudzika ndizvo kuti chaizvo zviri kurewei ndichibva ndazotoonazve kuti zvakakodzera kuti ndiwe kuunza futi kuno iyo inyaya iyo kumatare makuru kwamambo pamatanga kutora nyaya kuti mai wenyu makabva kusikuru mukasvika mai ari uchema nenyaya yekuti wapiwa mundamo mukataura zvekuti mai wepanext door angauta kuti womashaya ngekupopota kuti ndapiwa pane jecha mapedza kudaro vamati warungu waenda waipa minda wakazoti kune minda iri kuseri mozopa vanhu ava wari kunetsa nenyaya yeminda kuwanzvira asi pane chamusina kutaura ndechekuti akasiya apiwa instruction nevarungu yekuti azovanzvire minda iyi ndiani madhomeni nasabhuku ndataura sabhuku Peter Katsuwa nemadhomeni akanga aripo nguva dzacho madhomeni ani papana mudhomeni Kawaza because minda yamuri kutaura kai kana yaiuya kupiwa neofisi yamudzviti it means kuti minda iyoyi yanga ine zvimbuya kana kuti zvirongwa mabhikoni aripo here mabhikoni mabhikoni aripo ndinofunga mambo ndakambouyapo ndakasvika zuva iri pano pana ishe Saruchera ndichibva ndamusiyira pepa rakanyorwa mabhikoni aripo asi pakazoti sabhuku edu apinza futi vamwe vanhu verimwe bhuku kuti vauye kuzowaka magadheni bhuku kwedu nekatsananguro ndikuda kupaita mabhikoni aripo
kana makutanga unotaura kuti sabhuku pakada kuzopa vanhu magadheni muvedzwa unotaura kuti mabhikoni hapasika mabhikoni aripo because saka iyi nyaya yekuti sabhuku paakazoda kuunza vanhu iri kupinda pano mabhikoni aripo ndozvandii chida chireka ingodanza iri state mabhikoni aripo here kana zvimbuya mbuya zviripo here aripo kana zviripo mai zvatinotibatsira pane chinonzi control number namba iyoyo yakanyorwa pachimbuya mbuya chaiti chimbuya mbuya chikaiswa kana chirongwa chikaiswa chinonyorwa namba namba iyoyo tikaenda kwaMudzviti tinonoiona kuti muridzi wemundaranga ari kondo namba yakati ndeyani kondo namba ndeyani imimi kondo namba yenyu chii manhamba ndiyo ndakanyora papepa riya ndakasiya pano ayo ndati kondo namba yenyu chii panepo ndinoda kuti ndikumbirewo kupatsanangura ndinoziva handizivi kana kuti zviri papepa mundipa pepa kondo nhamba dzanga dziripo hadzichatondereki basi chikonzero icho ndandida kuti ndipe kuti dzisichatondereki ndicho muri kuti ndingogumirepa izwai pamwe minda yaipiwa imwe yaipiwa minda yemuchato munda wemuchato wese une rekodi kuofiswa Mudzviti munda wese wakaiswa kondo nevarungu une chii une rekodi ukaenda paMudzviti ukamotora kondo namba yako inobuda iriko ndosaka ndoti imimi mungapiwa munda mapiwa munda movatadza kurema namba yemunda wenyu kuti munda wangu namba yakati ndichida kupatsananguro ndida kumbopindirawo zvandikuda ndozokuti ichitsanangurai asi mambotaura namba hadzichazikanwa ndopandikuda chete namba hadzichadiri ndobva taenda futi pamberi mataura emimi nenyaya yekuti pamakapiwa munda pakazoita pandai apo pandai ndobva apiwa munda naMatiza pandai wakatopiwa ngehurumende ari mapachi ekunzi ibyo wanga wakuchema uyo wachimapiwa pandai wapiwa pandai munda wakapiwa ndobva zopana wakazopa kona wera ndobva pani koni sandai wera umwe wacho achipa fure ndisokosa mira yenyu apa minda iyi iri minzi hasipo ndizvo saka akazouya kopa minda Matiza ngeani minda wana pandai wakapiwa kufa kwemukazi zvizopato mukadzi wakafa atopedza kupiwa munda ndati akazopa Matiza minda ndiani ukupa uyu ndiri unesana naye wakaso pandai Matiza wakapa Koni Standai saka wakuimba kwawana Koni Standai wabereki waKoni Standai ndiwo wakazoti isisu kona wabva aramba ari munhu wekutaundi isisu kuti tichaite simba rekurima hatichazvisimuriba ndiyo wakapa Sylvester munda mubereki wacho akapa munda wakafa iwo wana Koni Standai hawachipo wakafa kuwe mhuri yavo wese hapana hapana panongova nemushandi usiwe mumutunhu mwedu futi unenge unonzi unobva tanda mukadzi uri kuchengeta pamushandi kana ari mushandi it means pane munhu waari kumubhadhara saka ari kumubhadhara ndiani because it means munhu ari kumubhadhara iye ndiye ari responsible nemuchaiwo avo handizozivi kwamanja saka imimi hamuna kutsvaga ba because daima makatsvaga kuti muzive kuti muridzi ari kubhadhara mushandi aripo ndiani modai mukuziva munhu kuti kana mutora nenyaya dzana pandai munhu ari kumirira wana pandai ndiani andizvo saka imimi penyu pamuri kuti imimi pakazoenda kotorwa ndiani ndimutsingo andizvo pamuri kunetsana izvozvi andizvo mati mazonetsana izvozvi nenyaya yekuti mwana wenyu aroora izvo aroora maakuda kumurumura kuti aendewo pake pamaenda kochera makomba panzvimbo iyoyo ndopavharwa makomba ndiani patori nedzimba
Murusandira. Mati pandaenda kochera makomba ndo payangovharwa makomba ndimutsingo ndo patangira nyaya yenyu. Handiti. Saka ndopada kuenda mubvunzo wangu kuti musati machera makomba pamba pesa paparumboitwei? Pakamborimwa nemwana wangu kubva muna 99 kusvika muna 2007. Saka kubva 2007 kusvika izvi hapana activity. Zvinezvi pasisati parimwa apo batata kutoti mwana wacho wemwana wangu izvi akuda kuita. Ndati kubva 2007 kusvika izvozvi hapana zvikuitwapo. Hapana, asi dzimba dziripo. Dzimba dzamuri kuti dziripo dzimba dziri pastendi imwe chete asipo pamunda papa pari kurimwa nemwana wangu papa kurimwa nemwana ndipo pane dzimba. Saka uyu ari kuya kufusira makomba ari kufusira makomba paine dzimba dzitoripo dzimba. Garai pasi apa Ndamira pamberi pedara baba mutasa. Ndamira pamberi pedara baba mutasa. Ndamira padara pedara baba mutasa. Ndisandire chokwadi. Ndakutaura chokwadi. Machapafane moto. Ndakaziswa mupedwa kwenyangu. Mwana ari basiro. Mwana ari basiro pakapa chokwadi chandiri dzekisa mukusana. ye tulabamuka tulotiziye murikuona tulotiziye kuti nyaya yemumedzana nayo nabamba ndeipi nokuti imimi pamuri ndipei bamba wari ndipani ndipake ende baba watori pamuri kunetsana ipapo patori nedzimba ndizvo here hadzisi mupegi yangu dzimba dziri musango hadzisi mupegi yangu dzimba hadzisi mupegi yenyu saka imba hadzine ishu ne handitori nadzo dziri kutodonha dziri kusungana kwaruda dzakatodonha asi hazvisibwei mumunda mangu pamunda penyu imimi makapawanda sei pamunda pedozva ini ndiri Sylvester Matiza ndiri mubhuku rekwarashama ndakakura ndichingotaurirwa kuti munda ndewenyu ndewababa wangu ndati munda makaona sei munda ndakaudzwa kuti ndewababa Makapiwa munokona zvosuka here baba oredi mukaramba muri kunditaura kuti ndakataurirwa it means hamuzivi saka kana kuuya kudare kunoku hamutizivi kuuya kudare kunoku because hamuna chamunoziva because yamuuya kunditaura munomihiye sei ndiri kuda proof yekuti munda uyu ndewedu takaupiwa gore rakati nanhingi kwachishanda nhingi yes makapiwa nani munda wedu baba ndakadzipiwa namai kasima mai Howera mai Kona Howera mai Kona ndiye akakupai munda ndiye akanditaurira kuti munda ndewenyu uyu mai Kona Howera ari kuti mai Kona akashayika pasara muroora wacho muroora hana chanoziva alright mai Kona aikutaurirai kuti uyu munda ndewenyu based on what imi sei mamusikazivi ndewenyu sei maimirira kutaurwa kuti munda ndewenyu muchitaurwa namai Kona imi musikazivi kuti mune munda sei makamirira kutaurwa namai Kona you cannot come to court based on no inini baba wangu ndeuyu because ndakataurwa ndibaba wachoni kuti baba wako ndeuyu aiwa you must know your father you must know your mother saka ndikuti inini sei iwe wanga usingazivi baba wako muzukuru wedu mai Kona wandiri kutaura it's not an issue kuti muzukuru kana kuti mwana kana kuti mukoma aiwa issue iri pekuti handiti kumusha kwese handiti mutoda kuti muzukuru kako kumusha kwaMatiza hakuna wana Matiza variko saka sei wana Matiza vasina kutaurira wakamira kutaura nemuzukuru asiriwepo wana Matiza vari mumaka mumusha sei wana Matiza vari mumusha vasina kutaurira wakamira kutaurwa nemubvakure variko baba sei wasina kutaurwa nenyaya yemunda ndozvandikuti varipo warida kudini vakuziva munda varipo aiwa but iwewe argument yako uri kubhesa argument yako pana mai Kona iwewe nyaya iripo
ndeyekuti uda kutaurira maikona kuti maikona ndiye akakutaurira because zoti maikona akafa saka ukauya kudari kuno kuchikotaura kuti ndi munhu wetotaura nezvake akafa nyaya yafa inini ndikuti haina kufamba because maikona mundu watutaura nezvakwawo hausi wakona hausi wakahowera tikutaura nezvemunda wakamatiza wana matiza waripo and they must tell us kuti munda ndewani makaona sei chokwadi ndina baba akashama ndiye ini handisina baba ndoda iwe ndiori kuenda kokuvhara makomba nditauriro rwakavhara makomba based on what chauinacho iwe chinokuratidza kuti munda ndewako chii ini ndakavhara makomba akanga adi acherwa nababa maonga vauya pamunda iwoyo wandiri kuti munda wangu ndachadaro kanzi mugani wako ndeuyu ndokubva ndanotarisa ndoti hapana mugani ndokuchienda kune pegi yangu yemunda iwoyo yemakondi wacho esakagadzirwa ndokuchisvika papegi ndikati pegi yangu ikutangira apa ichienda pakavakirwa mwana wake akavakira kunze kwepegi yangu ndobva ndaenda kwasabhuku ndokunotaura ndavhara mwina yemakomba anga akucherwa munda wangu chawaifanira kuita semunhu asingazivi wanga usikafoni kutora mutemo kuisa muwako wako sedofu anizvo izvo apa zvafanira kuti uri dofu because hauzivi anizvo uri kumirira kuudzwa iwo uri munhu wekumirira kuudzwa uri ngepako uri ngepangu anizvo saka wanga usikafanira kuenda kuvhara makomba ayo usati wane chokwadi chekuti munda wako unotangira papi unoperera papi waudzwa nevanhu vanodini vanoziva anizvo saka iwewo wakangozvitora kuti nini makomba ngepangu ko nhasi unopakaza pasi pako pakaza pasi pako unemwe mhosva yekuvhara makomba andika unomirira kana uine nyaya unoripota nyaya younganiwa nevanogona nevanoziva wogadzirisa usati watora action because chaunza kuti baba wawe kunokwidzi because wakatotora action kudhara andi dai wanga usinotora action pandai papaine room yekuti wana matiza neni nababa vamugara pasi muchitaurana muchionesana musina kumbosvika kuno asi chakuchitsai kuno kuinyaya yekuti iwe watoenda kuvhara makomba kutaura ngepangu saka pasina room for discussion chitesa ndizvo right saka ini chandaakuda sinzi musingazivi baba handichadiba kuti matiza awiwo because he is already compromised mandomudhonzawo because haana chaanoziva dai wangaunditaurira kuti baba matiza ndiye akandinongedzera pakafombe ende wabereka wako kafarini baba wakashaka 1986 mai wakafarini mai guru ati mai wako wakafarini 2004 iwe 2004 kwene makore manga mama ane 34 years saka mane 34 years maiko wakufa ndizvo mai akafa 2004 which is 4 baba akafa 86 saka baba ngane 20 years adi ashaika and by the time akafa baba mama ane 16 years ndizvo saka munutauri mai akafa mane 34 years musingazivi mundo yenyu kana plate yenyu kana mombe yenyu kana mbudzi yenyu bambo bambo ngati bambo mai wenyu akafa mamusati matorora here mama roora saka makasvika pekuroora musikazivi minda yenyu mati makarakidzwa ndi mai howera waikurakidzwa namai howera mai wako aripo mai howera ndiyo mai yako here ndati sei
uda kuonakidzwa namai hoera. Mai wako akakubereka muridzi wemunda uripo. Sei mai wako muridzi wemunda asina kukudzwa kuti mwanangu munda wako uyu neuyu neuyu. Sei iwo wakada kumirira kuti mai hoera muzukuru auye kukutaura kuti munda wako, asi mai wacho muridzi wemunda asi kutaurira apa imi bambo izvo Wakambokurirepi? mirai baba makakurirepi? Inini ndakakurira kumba ndichibva grade 1 to 7 ndiri kumusha. Ndichibva ndazoita form 1 to 3. 7 years dzakatokwana. Saka mutoti pa 7 years dzamunomborima mundewo. Ndaiwo ndasanda kurima. 7 years grade 1 ke. Wangwasati wakurimaiwa asa una kuona here mai wako nababa wako vachirima mundewo. Munda iwo ndiwo ndikuti ndiwa baba mukuru mukoma wa baba wangu. Saka haustori wenyu yapera bambo. Mirai bambo. Ndo saka ndanditauri kuti ndofoka bambo. Ndo saka ndanditauri bambo hamusi kuziva zvomutaura. Munda haustori wenyu baba. Handiti wana wamba mukuru wadini? Mukoma wakashaika. Pakabereka vari 2. Musikana nemukomana. Vaibva vashaika. Ko wana wavo vari? Wana vamukoma tinavo vari mumakomana. Wana vamukoma ndo vanomirira apa ndo varikuita munda wavo. Wana vatodi vatosimuka. Bambo. Hamuna mararamiro ekunga makatomira apo muchitaura nezvemunda iwowo. Because munda hausiri wenyu, ndosaka ndoramba kunzanzata. Handiti makaenda komislidwa namai hoera. Saka hoera idzi mai hoera aizonoudza iwewe sei asingaudzi wana wemuridzi wemunda. Kuti ndatimufuku wangu. Izwai kana muzukuru wako mai hoera ihonzeri. Saka muruzi izwai bambo nyaya yangu iri pekuti chekutanga hamusimi muridzi wemunda. Ndochekutanga hamusimi muridzi wemunda. Saka kana musimi muridzi wemunda hamuuzivi ende hamuna history yemunda iwo. Saka kuti ndikubvunzei anything chemunda iwo hamuna chamunoziva. Because mutomirira wako mai hoera kuti auye kukutaurei. Iwe mai hoera ndiko akafa. Mirai ndati mai hoera wakafa. Musikuru akashaika mudzimai wamusikuru. Asi murooro wake wapo. Saka murooro wake ndiye ada kutestifya. Ndati saka murooro wake ndiye ada kumira here anotaura kuti anoziva munda. Ndati saka muroora wamai hoera ndiye achada kuuya kumira here achitaura nezvemunda iwo. Ndikamufonera ndinoziva kuti ane ndinzi kutaura choba. Izwa ichangamirira nyaya yandiri kutaura mama. Ndati muroora wacho mauya naye? Muroora ari kwagara hapo. Saka manje unotaura chokwadi ndiani? Ndio vantu kuti nini moyo anibonda ndinauya nesabhuku wangu. Sabhuku hatozivi. Because pakafa boy 2004 uyo akaita sabhuku rini? Akaita sabhuku rini? Sabhuku wakauya wandiri makore. Ane 20 years. Ari sabhuku. Saka uyu akagara 2005. Saka uyu midzi hana chanoziva kapo 2005 mai wenyu anga chitori upenyu. Marisisi avo wanawe kuziva kuti munda wangu. Marisisi 2005. Nekuti kana izvo zvekutaura kuno No, aiwa handisoramba. Kana aripo marisisi zvine risiti wandotobhadhara zvachi yacho yechi. Iyo munda wangu. Mauti wenyu sei? Mauti wenyu sei? Aiwa kutadza kuona nanasi murumbobhadhara mushindi wani. Sakuona bambo mandipa wani chete sei? Sylvester Matiza ndiani? Ndini. Ndimi?
Rega mukona mambo. Chitsotsi chenyu manje baba. Muri kuchiona chitsotsi chenyu here baba? Ndati muri kuchiona here chitsotsi chenyu baba? Mukoma wenyu aizani? Mukoma. Amini ndi baba mkuru. Aizani. Pandai Matisa. Pandai. Matisa. Ndiye muri stand nditi. Ndi pandai kam stand. Pandai Matisa. Saka iyi stand yaka Sylvester Matisa ndipi? Ndio munda wachiyoyo. Aiwa. Saka muri kuti Sylvester sepa pandai. Muri kuti Sylvester sei mukaenda kubhadhara. Bambo. Inini mukoma wangu akafa inini. Munuzwa? Ndichida kunoteerera munda wamukoma wangu. Andini James ndorikanda ba. Ndinoti Josiah ndorikanda. Because ndiye muridzi munda. Munuzwa? Mukoma wangu wafa inini. Asi ndoda kuchengetedza munda. Ndinotuma mwana kuti mwana aende wabhadhare munda. Haasvika achinyoresa kuti James Mutasa ba. Because James Mutasa ane wake munda uri separate kubva kune munda uyu. Imimi wenyu munda wenyu unoti imimi muripi. Saka wada kuganyira wada kukinyapurira vana. Ndoba nechitsotsi chako abva chitsotsi chako wada uri mbavha. Chitsotsi chako uri mbavha. Uri mbavha. Hauna munda. Saka wauda kutorera wana munda. Because the fact yekuti watoisa munda muzita rako kuti Sylvester. Anditi asi baba mukuru akafa ane wana wake waripo. Saka wana wake wada kuzonyoresa kuti chipa munda iwo. Because after iwe ka Sylvester mwana wako ndiye akunyoresa pamunda. Saka munda wato wako ni mhuri yako ka. Ndio ndakaita. Bambo, sabu ende motsvakire murume wekugara munda. Wakagarisa mutauni, sabu wacho risumuka. Uyai bambo apa. Right, bambo uyai apa bambo. Munda uyu ndewa Pandai nemhuri yani yaPandai. Kana uchinobhadharwa development levy kwaDC haubhadharwi uri muzita raSylvester, unobhadharwa uri muzita raPandai. Nekuti kana wakubhadharwa uri muzita raSylvester, it means kuti munda waSylvester. Mangwana pakabvunzwa wana kuti tirakidzei, paita argument mangwana yekuti munda ndewani. Tirakidzei mapepa anoratidza kuti munda ndewenyu. They've got nothing to show. Asi Sylvester has got something to show. Because anoti ndini munda ndewangu. Mapisamba angu aenda kubhadhara. Kwakasvika here chirongwa chenyu chemapermits, masettlement permits. Aiwa, haisi permits ba. Iyi receipt. Aiwa. Komarai. Bambo muritsozi. Muritsozi bambo zoduda. Muritsozi yenyu bambo. Muritsozi bambo. Receipt yamandi pai. Anditi. Ini ndatoitawo dofo futi. Because pamandi pa receipt nakufuata receipt yechi yedevelopment levy. Asi receipt iyi ndiye communal land permit. Communal land permit inopiwa kumuridzi wemunda. Saka kutobhadhara kwamakaita bambo. Aiwa, papake. Ndo saka uchasimba kari kuya kumira mudari nemurume uti. Ndirize waya ari kuita simba bambo ari kuya kumira pana bambo mukoti muno mwachiti mundange wangu. Inyaya yekuti wakabhadhara chii? Communal land permit iyi yemunda usiri wani wake ndobva ubhadhara because permit inonyorwa zita remuridzi wemunda. Saka izvozvo kukanzuro kwaMutasa munda iwo uri muzita rabambo. Whereas haufani kunga uri muzita rabambo. Unofana kunga uri muzita rewana waPandai. Saka towati
bambo wachia sabu ndatitoti bambo awa rerusai mazwi ndatitomuti chii ndikati itsotsi wana wababa pandai wacho waugara wakafira kuimwe nzvimbo saka munda wakangosara uri nemusukuru saka ndakaita simba rekumupatsa akasara muzukuru muzukuru wekwahwera makoni chitotsi chamakoni chiya chabuda makoni muzukuru wemuridzi wemunhu saka makoni ndiye aenda kutengesera uyu munhu makoni ndiye atengesera bambo Sylvester munda wapandai ndo saka bambo aramba kuti makoni kana muzukuru wacho kana muroro wacho uri pano makoni ndiye akatengesera bambo awa munda usiri wani ndaumira gunguru tsike makumbu basi ndo zvazvinoita ukakaka bambo krepu bambo sabu chiende mogadzise nyaya ende mogadzise nyaya pamukere chinga yes baba maunga inini akandipa ndingati ndine tsamba iyi yakati yema-60s ndinasa ndaberekwa ndibva ndazogarawo newanhu webhuku baba mangu haana kuatiendawo ndiyo yekuma-60 chakuti yanga ari kutaura inini kumba kwangu akauya achiti mhai wangu akapiwa madhiga mairi ipo panzvimbo ipapapa aibva azoti matatu aibva azoti marongomuna saka inini ndakazosishaya kuti marongomuna akazobvepi iye ataura madhiga mairi saka ndakazotonototi munda wacho yabva yaita hectare point 2 hectare yakuda kutosvika pa2 hectares ndibva ndaona kuti matiza wacho uchazorimei right zvazvinoreva baba ndosaka ndati iye andoti mogadzisa musogadzisa because iyi ndakuti gadzisa ndekai mungatigonerawo chandakuita ndechekuti pakati pavo vari 2 varume ava panogona nga pasina muridzi wemunhu chinoita sechokwadi ngekuti inini ndosaka ndikutaura ndii ndikutaura kuti ini ndakaotanisa varume vari 2 kamwe kangirozi kangu karunditaurira kuti warume wavari 2 wese hapana muridzi wemunhu is very possible kuti hapana muridzi wemunhu asi chawakaenda kuita wakaenda kuona kuti panzvimbo pagarisa pasina chii pasina munhu ndobva waenda koziva history yekuti munhu anga ari apa wakaenda ende wakafa saka wakurwira nzvimbo isiri yavo saka zvandakuita iyi yenyu yada kuti mogadzise ndei yandoda kuti mugadzirise ndeyekuti ndiri kuda ndizive kuti sei Sylvester Matiza ari kuzvipa munda wapandai pasina authority yapandai authority ndinotomupa inini ngekuti ndini baba wacho uyo waSylvester Matiza imi pamudi because munda wapandai akafira ashaikirwa nemukadzi wake ndipo akapa iye muzukuru hwera ndiye airima over tichikurowo isiso ndopanduta ndakamona zanduta imimi munokona zandikuedza imimi ndiro ndizive kuti simba renyu imimi rekuti muti imimi ndii munofanira kumupa riri kubva papi because howera pairima anga asingarimi munda wakaMatiza airima munda wakapandai saka imimi simba ramuri kuzvipa imimi kuti imimi ndii munofanira kupa uri ndiripi
Simba ndinaro ngekuti baba uyu isusu takatokura tiina baba waini Changamiro wangu. Baba akazotorwa nemwana wake ari kubva mubama baba wangu uyu. Tichipfuwa huni neimomo zvikanzi uyu munda wababa Pandai. Saka inini ndakangokura ndichingoziva kuti munda wani wababa Pandai. Sambo. Ndati muri kutaura mega kuti munda ndiwa baba Pandai. Ndizvo. Andi. Munda ndiwa baba ni? Pandai. Auswani. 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 Amatiza apa. Ndo Pandai. Ndi Pandai Matiza. Pandai Matiza ndiani pamuri? Ndinotomutora sababa. Seuti sisi vana kumbatesi. I think Sambo, I'm very sorry to say you are conflicted. I'm going to move it. Right, Oman, don't window. Muno ne munda. Then Ishe Angaripo, then do that my next door. Then more identifiers ronga zviripo mabiko na aripo nema numbers now, so that it is research. Because right now they are not Sabuga, I cannot rely on you because you are conflicted. Interest. You are part of the problem. Right. And then Sylvester I was repeating because kana wane permit yenzvimbo iyoyo iwo uchiziva zvako zvauti hausiri mwana waPandai. Hausi mwana waPandai. Uri mwana waPandai. Right. Tikuita uri mwana wemunin'ina waPandai. Pandai une mhuri yake. Anokupa authority yekuti munda uri akupe kuti uyo wake imhuri yaPandai. Saka iwe hauna authority yemhuri yani yaPandai. Yekuti unyore munda uri muzita rako. Mwana waPandai wanga wari kubhuruwa vari kupi wakaita mumwe anorotswa kuti tokakumba pangu munda wako. Anoendepi? Right, in there. Kuma tokuda ita kuma na conflict. Right, ande ndine chikumbiro chekutaura kudare mambo ari kuzwa izvo maona zviri kutaurwa kudare ndine nekakumakwa ndiye sabhufa ndine akomana vauya